Streets a social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane imwe vazukuruka chinotonyadzisa. Unotoona munhu achitoenda kuchechi asi asina kupona. Samukomadhagi vari panapa chimbowanzwai. Ndaitorawo mari yeoffering. Ndaiba mari yeoffering. Sana asi ndabatwa ndichiba futi. Aiwa zvakaoma vazukuru. Mukomadhagika yotori mbavha yekuchechi chezvo. Paipa mune muchikanda mupiro kana kuti zvipo. Mukomadhagi vanenge vakatoteya kutoti yakwewo yawatokanda iwewe yakati kurei. Vai vanokanda ma50 to ma100. Ndo dzavo dzavanotora mukomadhagi PhD uku kwa muzukuru wangu uta Magaya ni. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe pa Saint TV aiwa mukana uchiripo to subscribe turn on your notification bell because every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Said pano pa number 1 YouTube channel yenyu pamunofarira. Ichi wotango chinonga vazukuru tikatuya zokupaiwo warning kuti kumachechi uku vavasi vese vanhu vamunofanira kungovimba navo anditi muchingatendera kuswedera pedyo nemari yemupiro dzimwe imbavha chaidzo uye hake dhagi ane munyama wekuti abatwa asi mumachechi imomo munotori nevanhu vakawanda vanotora mari yemupiro. Izvezvi kwenyu uri kutoziva kuti baba ningi mudhikoni ningi kana kuti ereda ningi kana kuti mufundisi ningi anotora adi but zvinhu zvacho unotoshera kuti chichi nechimboitika. Ndofunga mazvinzwira chiona ka video kachona kese mchiwa dhagi achitizo nakamutombobatwa futi achiregererwa na prophet amenoti vanorambura vachingomukandire zvakare pamari amuone ndo miedzo chaicho miedzo ka video kanotera totaurawo comment section kuti tinofungeiwo ne ka video aka from Uncle Sandy only Zim Uncle pari zvinonichiti chi much love pamusoro vanhu vePhD Ministries Betwa Douglas son. Ndaitorawo mari yeoffering. Ndaiba mari yeoffering. Sana asi ndabatwa ndichiba futi. Saka ndoda kukumbirawo kune mapartners ese kuti wandiregerero. Ndakambotora zvakare prophet wakandiregerera. Sana asi ndabatwa futi ndokumbirawo kuti mundiregerero.